mwana ngabatsira batsirisai vana vaita zvakanaka ndewedu mwana uyu akaita nesi haasi wenyu imimi mega even inini anondibayawo jekiseni ndiri kuenda kuchipatara vana vari kuya kuyawazi vana vangu handizvo nyange akaita mupurisa nyange akaita mudhumeni mwana wenyika makorokoto ngeedu tese. Hey! Yes! Hey! Zoro zeka compound. Ashamwari yangu chakutsvagira baby. Yararako. Bobo, big up. Shap. Discuss TV. Inona kitsa zvekuti. Kana wasa like pa FB. Wa subscribe futhi. Kana wangu faiwa. Asi handidi izvozvo. Mwana ngabatsira. Batsirisai vana vaita zvakanaka. Ndewedu. Mwana uyu akaita nesi. Haasi wenyu imimi mega even inini anondibayawo jekiseni ndiri kuenda kuchipatara vana vari kuya kuyawazi vana vangu handizvo nyange akaita mupurisa nyange akaita mudhumeni mwana wenyika makorokoto ngeedu tese saka chimbobvisai mweya wehuku kuti unorarama mamuri mweya weutsinye mweya wekuomberera nekuratsirirana ngaumbobve matiri kana toita maproblems akadai tomborangarira kuti dai ari wangu anonzai ndinonzwa sei. Saka mweya iwoyo tichabatsirana hedu tichapinda matare manje tichabatsirana but ndinorwadziwa stere zvinondirwadza stere sadaro ala kutoitawo mubereki fanike mimi unoretera sei wana wakachida tichamubarira futi wana sai mwoyo yenyu papi pamwe chete baba munini mukoma maikuru ngatiise mwoyo wedu papi tobatsira mwana wani ngazvirambe tiri kuona kuti aiwa muri kuisa effort tiri pamwe kana mwari wanokunzwai kana iye hana yake inosererawo kuti parondibatsirawo vana baba kwete so kuunzana kudaro uku kuramba kubatana uku kuramba uku apa mutopopota kuti watiunzirei kudare da kukuona muda kumuona how maonero what type of kumuona kwamuda kuita panyi manyangira yaona imi muchimutarisa ndakakutarisa iwo because ndorwira kodzero dzawo muchida musingadi mwana ngaite right makadiko Nyoka yamune mukati inotanga inyoka inondikomberedza achipedza atanga kuitika ndakakirwa chikuwa pamberi papenedya yebho yeweti neyegirini akatora marasha bholu ezadzisa angobhama kaenda pamoto saka ndirutema kuti amukanito andibatiwa bhoti maiteyoteyo handina wabereki wangu varipanapa wabereki wacho vari kupi wabereki vemwana uyu vari kupi kwaivo uri chii chacho
Okay. Ndiani wenyu? Mimi na wenyu. Baba na mai vari kumba. Mwana yakatanga rinoita zvinoita. Barwa kana kutaura ndiro zvinoitika mukati mwezvakasiyana. matimi makaberekwa akadai. Kurambira. Hongu anga aine urema hake pamwiri wake. Asi zvinhu zvaakusangana nazvo. Ndiro zvendikutaura kuti ndiro zvaakusangana nazvo. Yes. Urema ka yes. Anokwanisa kuberekwa ainawo. Asi zvaakuitwa paari hausi urema. Handizvo. Ne. Ine makaiti. Handisuziva nokuti inini ndinotoubana saka ndanichitofonana newakomana ngatite contribution kuti tikwanise kuona naishe wacho muchina kuti tikwanisa kuita contribution yekuti tiwane mari yekubatsira. Mabva kupivi? Pamuchena. Muchena. Mukaona ishe wari kuzama kunzwira uyu tsitsi, imimi muchiita kunge munoshaya stereki. Zvinorwadza. Inini handiti ndoshaya nokuti pakugadzisa matambudziko emumusha hakusiri kuti kutangira ipo papo. No, komana. No. Inyaya inozivikanwa. Asi chiri kunetsa muri kuita utsotsi mukati memusha. Uri kuzwa? Zvinotozivikanwa, zvagara zvinozivikanwa. Tisi tine takaita vanonge vachiziva wakaita wacho. Wakaita uri kuziva zvinhu zvavo zvavo. Right. Asi hondo yenyu ndeyekuti hamusida kugadzirisa nyaya iyi zvazviri ba. Muri kuinzvenga so, muchiinzvenga so, muchiinzvenga. Uyezve sezvo yaenda pachirema, it's an advantage. Isusu hatitodaro. Toedza kuda kuti munhu abatsirikane ndo zvatiri kuita izvi. No. Muri kuedza yenyu. Asi inini denga rangu rinondirambira. Kana zviri zvipo so nematarenda zvirondirambira. Ndotorwadziwa stereki nemunhu. Ndotorwadziwa kupfuura uyu uri kuona uyu ari papo akagara pasi. Uyu wanondirwadza. Hongu tingatidudzire urema pamwiri wake. But izvi zvaakuitwa handizvo. Ndizvozvo chaizvo. Iwo urara wakamonwa nenyoka. Unonanzviwa nenyoka uchimonwa nayo. Saka wai musuru patsvaga bai papa kuti chii chiri kuitika. Mungachekerese mwana ukuita upfumi usina basa rese bane kuchekeresa mwana. Zvinoshanda izvozvo. Gadzirisai zvinhu izvo makabata. Muda kuzvisiyira ani. Isusu tiri kuedzawo kutaura nawo No. zvinhu zveimbati nyaya yokuti hapana mari Tisage mari kuti tikwanise kubatsira mukomana uye yacho kuti titsvake ndiyo mari kubva yavhawa. Nonzi John ndiani? Hamuzivi. Chinokonzera hondo dzakadai so idzi inyaya tu chete. Urombwa nengozi ndizvo zvinokonzera zvinhu izvi. Ende ini handitombokuzivi but ndichinzwisisa ndakamira panapa handimbozivi kuti munobva kupi kana nyika ipi but ndinoziva kuti mapera ende muri kupera nechinhu chamunoziva. Ende machiziva ka pakuda kochigadzirisa ndo pamuri kupopotedzana. Ende kupopotedzana pano mukakuramwidzana. Maramwidzana pamatosiya nyaya yacho. kuramwidzana kwagara ndiko kurutonyanya vamagadzira mapisi order aya kusatsike kumba kwangu baina nditsike kumba kwako kusatsike asi muchisiya munhu ane problem akadai so zvinobatsirei kusatsikirana mikuwa tiri kusiya mwana akaremerwa so ari normal munhu hakuzutaura kuti anopenga because nyaya yarutaura iri right atopengiwa atone takshop yake atone zvinhu zvaanotoita zvakatowanda vatotengesa madhoo ipo but zvinozongomuvhiringawo mukati mekurarama kwake kwari kuti saka isusu zvinototishungurudzawo uyezve titorinowo zvinototishungurudzawo hatisi kuti zviri kutangira paari ende hakusi kurova kuti kutanga kusimuka nemaperensi kuuya kogadzirisa dambudziko pamberi pashamba titori nezvihombe zvatakatoitirana pasi tori panapa newamwewo waitotadza utoti waitokurirwa utoti taitozama wakuti pamwe zvingareruka wabva watadza wabva wakurirwa upenyu hwakundiyemwa bota uchikandiya ngeraramatikati
Votati urwere hwaMwari hwekuti usiku Harare anorarama masikati. Zvinorwadza sei? Ndazvinzashama. Iwe problem yako zvairi kuda toda kuti ubatsirwa uri panzvimbo naika tombo kuti batsire zvakati simbei sezvinhu zvaane nguva zviri paropa rako zvichikushandisa tida kumbozvibvisawo pauri kana kuti timbozvisimudzawo pauri tikanga taita sekudaro tichiona kuti ungabatsirike sei asi ari zvinezvi ndichambokubatsira ndichambokupa mishonga nichakupa yekuti unosvika uchipfugaidza pamwe nekuzora kana wakudii kana wakurara timboona kuti zvinodii asi dai zvaibvira une foni here yakabiwa atindicha chakafona mandinovera namba tenipa. Alright, it's okay. Ndichambokupa mishonga yekuti unoshandisa kubatsira Marava. It's okay. Alright. Ndiani ari padhuze kwe ndibatsire kutsanangidza munzwisi ona ni mishonga yangu iri miri yakafanana iri wega izvo toirana uyu munodivhaida by 4 andiri mumisira mvura yekugeza momugeza manheru ega ega tawirirana uyu muchasvika munopima mafuta amungapimi toti matablespoon toti emumuri wedu ekukungo iri aya 2 muisa mushonga wese uyu mafuta apo ya andiri munenge muchiti amwe muchimuzora kumeso kwake agorara ndizvoka amwe modira parasha so kungoti dwe mobva momufukidza opwititidzwa andiri uyu ndokuti mukaisa pamarasha aya mumufukira adzima munotora marasha acho mubva maisa mumvura mubva mamwaya mumba make tawirirana iyi kosi yandakupai iyi pane shanduka yamunotosangana nayo chete asi ndichazoda kuti ndonyatsozotora kosi yake yakakwana haadi kubatsirwa ndichimhanya haadi speed anoda kumubatsira kuti idzo dzinyoka dzakuti munhu wangu idzi dziregere kuita sekudaro. Amen. Ndinotendera bodi ndikadzokera futi kumbakatoka amahwana ndikadzokera ndinoteera mati uyu ndoti upukira uyu munoisa mumvura mogeza munoisa ka4 it's for 4 days 4 days bodi hey amahwana ndine panguva yakaoma. Uyu wakafanana nawo munopima matablespoon maspuni emumuri wedu aya 2
mobva mauvhura, mobva madira wese mumafuta aya, bva maisa mukabhotoro, mobva mavhara, bva masheka. Munosoti kana mauda urara, motora mbichana, munozora mwiri wenyu wese, motora futi mbichana, mobva mati do patumara chambichana basi. Paanopwititika matora bhurangeti pamafuka. Madaro kusvikira manzoti chutsi chadini chapera, mobva mafugura yenyu gumbeza renyu. Then uyu wakati zvi uyu munoisa pamarasha mofukira, mukapedza motora marasha acho muhamaisa mumvura yekugeza, muhamageza futi nekumwaya pamba penyu Saka ndipo namba 10. Alright mndani, ndikaendipe namba 10. Ndizobvunda ndogona kuraini. Alright, it's okay. Bagaini. Bo. Nyaya inenge yakudiwa futi ngekuti uku kwacho kudare kwamambo atinopuwa date ko. Zero 779 19 16 18. Dr. Mkotsanjira. Takandogoka yini. Izvo ndambokupa izvi zvinogona kutodza for 1 week muchishandisa. Ichazoda kuti vane foni wandifoni unzwa maresults ekuti zvandaita izvi zvatambirika zvakadii, then tochichironga manje kuti tinoita sei kuti tikwanise kubatsirana nemi kana kuti mungabatsirika sei. Bata ndinama. Aiwa ndazvinzwa. Ndondo pakaipaten. Alright, ndinokubatsira. Don't worry. Wakaroora here chamo? Andina. Hauna bhebi ba? Ndakukuita. Wausudawo bhebi here manje? Nguya bati nditagitati. Kutsvagawo bhebi rako. Alright, ndichakubatsira kuti kutsvagirawo bhebi, uitewo bhebi rako. I think zvinoita musho. Wotoroora. Unonzani? Zoroda. Ani? Zoroda. Zorodzai compound. Shamwari yangu chakutsvagira bhebi. Dara rako. Bobo. Big up, big up. Shap, shap. Shap, shap. Discuss TV, inonakidza zvikuru.